Giresa ni murume wake then kutoa nyama zake watapata na Giresa ndio ndio Giresa na sekuru ukutana yale na baba baba wao ndio na Giresa shwa wewe basi oyaiti oyarudana mabongo ipupu mana ipa nyanga kula na sauce sasa babacho ndio hapo zaki kuma na nyama zaki sasa baba yenza na Giresa ndio hapo ndio baba huyo ndio mwanangu na sasa ule ndio mwanangu amesuri mama takati kandi roti amaya wao report ya uti ndakaenda wakanzwa ati chitaura tiri pa next shop ndokuzodaira ndokuzotituka isu ndokuzotukana nawo nawo maya ndatukana nawo kudaro ndowakabvazoya kuno kudaro achiti ndakawapfuma kuti muroi ndavati muri muroi ndikati munodanana nababa wangu sadaro ndimi makamaza kuti inini handikwanisi kukutongai baba wacho vasipo ende handikwanisi kuti ndokurimbisai mune murume here kana mune murume uyai nemurume tochitonga chi yatonese muri ndime mataxshop aya ngokuti ukadziya netaxshop leyo aizo kwanga pasikabhini bimambanje zita sei akamanga labda satorenye ikiga ndio kuti baba wakashika wakangona wasvika pabasa pangu kubota ngoti wachibema pande dzao watasawango nemukomana tuwa wainawo iwe chifiri wakomana tuwa nakwasi ndoba wati watangotukana zvinyazi ndoba ndakati abutauri language pane pamberi pemwana ndine mwana wangu ndobva kuti muri nditsvagere ndiye muri nditsvagere ndinokuputisa pamutadza baba wangu kuita zvinhu zvine musoro imindiri nokudyiva mari yababa wangu muri kupa baba wangu chibhuku chenii vatoti ndinochiputisa chidumbu ichi ndinochiputisa chinoto ndisidza ndorondorova pai ini tokubvisa chinhu ichi ukabara mwana ukamubata undibvudzi ukaita ndikupa 3 days ndimene ngabva ukaona mwana iye kana ukamubara ndikuchamuuraya mwana iye iri muroi wakauraya mai wangu urere munhu tabasa rekupawa ndibadzisiridzawo baba mwana wenyu wakatuka mai avo achiti ndiye akauraisa mai avo ndoakauraisa mai wake mari yenyu yemukusenza yenyu yakatadza kuchengeta mai wake kutadza kuchengeta kukozi iyoiwa nemai avo kukozi muri kudanana namai avo ndine chikipe chandakauya chimarata vatingoti marata yandababa wangu vatomarowakifaiti ndobvatovanenge vakavatwa nemavo manjiya ndinokasakacho ndobvato vakada kupisira mbemomo vakaboda uchikupisira pane pafanekupisira palondon stozi vanafunga uda kupisira unepapa saka ndachakupisira chiri mbemomo ndomanyorara ndonyeri saka muti hazi mudanana naye ndikupedzera nguva chifi yeye kudanana namai vandodanana muuzemba takadana nawo 2024 ndaenda kumba kwavo iwo wakanditi uya kumba ndikaenda kumba kumba ndiyo ine handina chi handina murume wandandinaye takaramba akandisiya ndine chimbato saka by now handina ndingaite it's okay kana vati hauna murume ini ndakuchinge ndineyo ndoita take over zvese zvakasi
wakasiiwa zvacho nemurume akakusiya rinenge richibhadhara hatimuudza right vadaro ndovatakonzera tichibhadhara zvikwereti zviri vana vake vaidzidza kwasisi wacho unoti unaturudziwa patransfer vana ivavo vachitoona kunge kwavari kugara kwasisi ndokutransfer vana vauya kunyanga vaanogara uchibhadhara rent uchibhadhara vana school up to now. Nyaya yenhumbu takasanganisana muna September ari kungoda kuti zvenga zvega tikati ko chii ndiri kumwedzi zvazodai kusvika indakaramba ndakanetsa saka iye akachizoona nguva iri kureba munhu ndiri kumuda iso rendi iri kusvika futi vana vechikoro vachada kuzobhadharira vakanditi ndide pane zvandida kutaura akandifonera pane zvandida kutaura ndakati ora ndichazoenda totaurira tiri pamwe chete vanzi ai ndida kutaurirai pafoni ndovana kuti pamwe zvino hazvo zviri vanzi ndikati ora titaura vanzi inini ndine nhumbu atine nhumbu saka nani nhumbu zvakadini zvakanaka vadaro ndovatadaro ini apa ndakabva ndambogumbuka ndakutosiyana nezvai munhu akundiitira nhumbu ini ndakaona asina murume kubva 2024 atanga renita chichi ndakadzoka futi kungonzwa dzidzi ndikati zvisinei ndingotora mhembo nedzavo vandadzokera ndakutanga kubhadhara up now kusvika nhasi patiri panapa ndine umboo hwakakwana hwekuti ndikakupa ifoni yangu nemameseji otaisirana erudo tichitaura nhakati zvichinzi marendi rese zviri ndina kuti ndina kuzivisa asi zvakaita mwana akashaisha kuenda kundotuka mukadzi wangu handisi kuziva kuti akamutaurira ndiani kuti ndodani naye ndasati ndavataurira ndipo ndinogumira isho but manje yaibaba dzisemuku uyu mukadzi wenyu wakanyepa mukadzi munhu akataura takarova mukadzi wakatoti handana nababa wake one akati ndakarohwa inini tikabvunza kuti nhumbu ndiani akati nhumbu haisi yababa wake izvakataukati murume nyara ndikati uya nemurume wenyika ari nemurume wenyara kwara madanana mune mukadzi wemunhu saka ndio rendi nemabhisikiti nikuti patakabva kuna baba vawandisa takambodana takanana ndobva ndobva ndazvachaudza ndikati inini pandakaenda pandakashanda kubva kwamutane kunoshanda baba avo vanga vari security ndobva tonditi iwe mbukukuda ndikati ini ndine munhu adodini ndine munhu makazvitaura zvese zvelast week andikatera futi zvinhu zvimwe chete izvo zvolast week zvamakataura last week nhasi monitaura futi same thing no imimi last week ndikutaura last week imimi makati imimi mune murume nhumbu yamuinayo ndeye murume wenyu ari kuharare ndikakuti pamuri kuuya kuno nhasi uyu achauya nababa wake imimi mouya nemurume wenyu handizvere zvatakataura ndizvoka asi nhasi uno murume wenyu havadii hapana uyu wamaiti mukomana we ari kunyepa kuti ndobatana nababa wake autondituka achiti ndafanira mai vangu atadza kunjira because of you chichi what muchitoti uyu ane nyaya ari kundinyepera nodana nani nababa wake yezvo
baba wacho wauya akati up to the day bota ndiri kuya Gatenge murume anodanzi murume wedu anonomira kukwamamba chidanzi ndiri murume wako ina ndisabati mukomana yabhadha sichobhoza hana chainacho ndikabva matitotsvaga chii vakandisira message vakati ngatitenge murume ngatitsvage murume anditi anokwanisa kuenda kwamambo obva asvika achanzi kwamambo uyu mukadzi uyu ngewangu saka uyu mwana uyu kana tamuti ari kifana kana chainacho saka nhasi sei azoti iye azomira ndozvoneko varunga mailonga mese kuti mutsvage maitsvaga dhami chaiti mutsvage dhami muri 2 imi musadana nechii makotivhurei mameseji muri kudanana here mbuya adati muri kudanana here ndakandiwe marendi saka nhumbu ndeyani ndeyatrasani trust dumbura alright trust dumbura ndebudzedu asi makasevhawo muporiji mapleti mairi same time because muruti mimi makazosiyana neuyu mataura nyaya ichi yenhumbu which means kuti pakazomutaura ndani yenhumbu it means anga ari kusewa kaporiji anga ari kusewa poriji whether with or without protection the issue is at stake ndekuti maidanana musaite mweya hautaura zvinezvi apea makati baba wavo handitombowazivi baba wacho handitombowazivi handanani navo imi makatoya panapa muine mweya kuti tibhadharise uyu kuti arikutaura chii but takuzotoona kuti uyu anga ari correct because kana iwe achitaura kuti tikushaya makauya panapa muchiti mukomana anga achitaura nyaya yekuti autadza kugara kuyamari yavo because of you mai vake akatadza kuyamari because of you andika mukati zvese hatizvizivi zvese hatidi pati papacho kutaura panapa ndianokubhadharire mari masikufizi evana venyu ndianobhadhara rendi dzevana venyu ndianida sei saka munoda kuzviwa kunodarika ipapo ndizvo zvakanga atizviramba mama kana dai muine n'anga inobudisa zvinhu pachena ngaiuye inini kana ndiri kunyeba ini ndinobhadhara vanovambokuenda pane nyaya dzekunyeba unorambirwa vamberi pona saka manje mukatuka dhona wenyu munomu ndiani murume musi wakauya murume wangu achinditi hanzi ndichiya kwamutauro uyu achinditi hanzi nhasi achiti hanzi ndiri kumbira kukuona ndikati nichimbondisiya zvikanzi nai aiya bandakuti andakakusiya mazuva ese bhona ndizoti murume kwauyu wangu achiti chi kana uchiti havazibodwa ndini murume mwainguuya kama mazuva ese saka vaiziva kuti saka mbuya orit ko murume wenyu makazomutaurira koti kuti ndiri kuuya koti nenyaya yakati auzviziva kana kuti wafona danzi hanzi hanziaida kurengesa saka ndakaimini andodaira fona anototaura naye nekuti life yedu anga makati murume wanga haazoziva ndanditotaura ndakaiasa
saka ngekuti munombopa vanhu neprotection baba unozviziva bonde munombopota meimbopa henyu kana vasina rakadzivirirwa vanozviziva ndee unhu hwakanaka au ndisekuru chio chaiwira madana ndinonyadzi andadzamai haityisi unogona kuitaura kuti maboyfriends anga amai but wani ndichangomupuruni na babasi haichatangiri kure stirei ndamutangira musi wa 6 April na 6:45 manheru maswera sei ndaswera zvangu ini kogwerere kugocha ndorida ndokudza kana vaita okay ndisirewo WhatsApp bundle kazi nababa ndaapa do naita basa thanks okay chimbondipawo kuma 2 AM ndanga ndagarisa shaka kwete nhasi mangwana here hongo ndinotenda mamuka sei ndawe kumboisa foni pachaja yapera moto ndamuka bho zvangu okay maswera sei maswera hangu bho maswera sei imini ndaswera bho zvangu ndokumbirawo 60 years tinotenda zvanhasi handina asi mangwana pana hati achandisira mari masikati wemota iri padhuze ndeyangu apa okay murare bho ndokubatai ndakuuya kuma 3 AM okay thank you 3:15 AM zvikazi nababa ndaakuuya maswera sei shamwari ndaswera bho zvangu ndasi ndanyanya kunakiriswa chaiko ndabva ndasvika kurara chaiko kutopatika izvozvi neweti handisiyani nevemwana kekiki yeshuwa here kuhaufa mariya ndapa kutenda zvangu unomboiseiko kana nini ndanakirwa yowe hapana chandoisa nanhasi ndakaita kufizuka chaiko ndikandimborare zvangu ndapa kutenda kiiishiwa here ndati haufa mariya hapasati aisa kana aisa ndokupa switi reganimbomufonere okay musakangana kubvisa meseji okay ndamubata zvanzi ndokuisira manje okay ndichambogocha chibage kana chaita ndouya nacho vanhu vekunyatwe vanopenga wena ndinganyengani nagodhi here
ndokumbirawo munditorerewo mapeni mondipa ndikande mutoireti. Ndichambozama kutsvaka-tsvaka maswera sei ndoda kubhadhara rendi landlord wakupopota. Ndichamboisa poli pachargers. Okay, munozongonoka kana maakuuya. Okay, madam mamukasei ndamukabhozva mamukasei ndiripo zvinofadza ndiitirewo plan rendi ma1 maswera sei bho ndiitirewo plan kana rega ndimbotsvake tione handisi handikusimba sha. Musi wa11 April, Saturday, April 11 na 21 minutes to 12 midnight. Maswera sei tabvako kwamambo ma1 zvanzi mondifonera after 15 minutes. Musamubvunze, musiye ataure ega. Anobva aziva kuti ndakuudzai, ikaita futi nyaya mubvise mameseji. Okay, ndipeiwo airtime. Okay, mazwa here, hallo. Ndakuisa namba dzeairtime dzatumiwa idzo kazi maita basa yaita. Okay, ndichauya kuma 3 AM nekuti vanhu wakawanda nhasi. Okay, hanzi nevanhu ungwarire kozi Dzukutu anoita zvemushonga unourayirwa mwana kana iwewe wacho kufa ukaripwa urambe kozi unogona kufira mari iyo wanopenga. Maswera sei makazombonditsvagirawo here? Nhasi handina kumbobuda ndichamboona mangwana kana nhasi manheru. BB ndiya mavhidhiyo abuda ekwachief. Okay, paipa padhoo pako ndaisa kapepa kane nyimo makaona handisati ndasimuka. Okay, ndakaona bo thanks. Okay, mari ndazozoya kuma 4 PM. Okay, bobo ndifonereiwo mamukasei nhasi ndamukabhozva mamukasei zviri nani ombichana mombokwatisa malemoni zvibatsire. Okay, ndakumboenda bhonda ndingafe ndikasiyira vanhu anozvaiziya. Ndaswera sei ndinosenda okay, but tazwa amuda nani manje unyalama imvisa wachazviona kabisa. right apa mutaura kusvika 17 18 musi weindependence. maitobvunza kuti ndiunze gwere here aswarara here kana kuti saka mapurasitiki ese ekumatiri ewo nyaya 1 yabudisa dzimwe nyaya.
Amtauri chokwadi. Nezulu ndiye yesterday 7:22 Manheru makasenda message kwandigochera gwere ndigoche gwere mukati kwete mukati bo bazi pendichaunza mari yako yetransport ndokumbirawo bonde ndiyo yama yamushaka bonde nhasi kwete ndimiko izuru zuru nakota to 10 mukasenda message yekuti ndakumbira nakota to 10 nhasi mumira pamberi kuda munyepoti takasongodana nachasi yakare ndaishandisa maplastic mbuya ndinoizwa kukunyarira because kana muri mukadzi wemunhu chaichaika muchitoshinga kutaura kuti yesi ndi mukadzi wemunhu achindoita neplastic handina mushe ndokwanisa kutaura because handisati ndane proof yekuti uyu mukadzi wemunhu kana ari mukadzi wemunhu baba murume wacho akatouya pana kune mhosva kudai nemukadzi wemunhu but nezvaari kutaura nekaitire kake nezvaari kuita I'm not quite sure mukadzi wemunhu saka I need proof first yekuti mukadzi wemunhu tinokwanisa kunga chiripo ane nhumbu yemunhu asi haasi mukadzi wemunhu mwana ariko mbuya unokwanisa kuti wana 7 anababa 7 wakasiyana unokwanisa kuti wana 7 nanababa 7 wakasiyana zvekuita mwana hazimbonakana basa munokwanisa kuti wana kana wari muisa wari mumberi kunokwesa mukwanisa kuti wake mwana wangu wagonita wese wake hazvirevi kuti makarorwa muri mundopa vanhu wana saka I need to prove kuti zveshuwa murume mutaura murume wenyu kana muri kutoti zveshuwa murume wenyu iye murume wacho ngawei ataura kuti bamba nodana nemukadzi wako apa taisi yakakudanisa but nyaya yake yakudari ndiye mukomana haana musha haana musha mukomana akataura chokwadi udanana pabongo arudani pakati pemurume asipo nemurume asipo hapo ba munhu urugonya magere munhu uruchengeta munhu if you are married andika asi irresponsibility yomwe murume ubhadhara rent bhadhara mwana wako chikuru bhadhara mwana wako chikuru murume wako ari mari youtaura kuti paudiwa mari rent uda kubva kura masikiste ma100 yamuda kuti uyo yeri inoda ndei ekunopiwa kuuya kwenyu nemurume wenyu hakuzoprova kuti muri innocent asi kutoya nemurume wenyu kwenyu kutoprova kuti very stupid woman because hauendi kotora murume yezvi kana ari kuona dai ndini murume ndiri kuona mukadzi wangu ari kukoti ane chikomba chachimubhadhara reni nekuti sei chaari kutaura pamberi pezimbabwe yese chikomba ichi ndiri kuchira nhamu nacho asi ndakaputira chiurani ndakaputira wamborariri nacho iwe uine chii uine murume uine nhumbu apa une nhumbu uri konyorera nemurume weme nhumbu isiri yake bambo muri kuputira here Yeah.
maakuraisa munhu asina maiwa maakuraisa munhu asina mhosva kana musikadi munhu mbwera budai mumba munhu wozoti handina mukadzi noti mumwene pamberi pedu pana mutoa kuti ndemurume asi murara nomwe murume musina protection utsinye orit kokana asine muzo kana ngenda ne kokana achuya aiwa uyu murume mutati mumazi hazi nyoro ne yakafura dai yakaputirwa aiwa murume uyu arapo hazi kuti ndapfeka kondomu nekuti handina uyu haziva murume tozamuta kuti haziva kuti ndapfeka kondomu nekuti handina kupfeka uyu haziva unoona mungwani pamwe yapfeka isinongwanisa upfeki unenge arungura upfeki ndeumwe. I feel sorry for the person you call your husband. I feel sorry for the guy you call your husband. Wadayangari muno mushtaura zvamutaura takagara. Handifungi kuti maibuda mumswira. You are very cruel. You are very cruel. You are very cruel. Very cruel. Ngatisadaro wakadzi ngatisadaro. Kana usati murume siya munhu ari mupenyu akasimba yodi kadireke mari kakadai gutsikana nezviri kupiwa nemurume wako. Kana uine zvinhu zvauri kuda zvausingakwanisi siya zvausingakwanisi ita zvaunokwanisa. Unoisei wana kunobhadhara rent neschool fees inodhura kana usina mari yako kurendi udaiwa chimwe mukadziwo pani uri munhu maigutsikana iwe sei usina nyaya endaiwo munhu vangwa zvaari kukuitira tetena murume hauna mhosva mhosva iripo yako iwo ndeyekubhema mbanje usabheme mbanje please endai mugare zvakanaka izvi bambuka fungai futi about this relationship because this relationship haina kwairi kuenda nemi because imunhu wemunhu tikutaura kwake munhu wechi tsvagai kana muda kuroora mumwe mukadzi baba tsvagai mukadzi wenyu wamunoroora wamunogara naye mega inini noti zvekushera munhu anonzi munhu ukaona bambo kana uchiona munhu anokuti uya na3 yeye 12 yeye usingazouya na 10 makuseni wega unoona uzvibvunza kuti wesei ndiri kuzoya na 12 midnight kumba wasati wauya kuzoisa takshop pandinosenzera kumba kwacho kunyanya ndaienda kudaily handina munhu ndakamasangana naye ndakabvunza ndipo ndakataura akandisiya ndine chikwereti chechimbatso ibva mabhadhara chimbatso chacho saka ndinoti inini maimwanzivendikutaure kana ari kuti ndiri kunyebaza ndikutaura izvi ndati kana mune ngangai kuti tiende kunoita kana inobata chinopisa chaicho ngatiende anotsva ndi anobhadhara itotaura chopamberi pane ndiri kutambisa nguva dzenyu Alright, zvapera baba. Nyaremba. Ivi baba. pamberi pamambo oda Baba. Isu ndakubatsira. Zvandakubatsira baba. Siyana ine munhu. Munhu amira pamberi pedariona akataura kuti mukadzi wechi. Muchazobatwa mukati memhosva inini takutaurirai because iye akamutaura kuti hana murume wakaenda asi izvo zvari kumira pamberi pedare pana kutaura kuti ndine ndine munhu saka imi pambo tsvagai mukadzi asina izvisiyana ende musaitawo tsika bambo kuti pamambonakiwa 2 minutes maakutorasa mapurasitiki ese bambo
nyaya dzokufarira mapostori siyanai nadzo. Pfekai maplastic. Save your life. Munozwa baba? Tizai neupenyu hwenyu. Mazwa baba? Tizai neupenyu hwenyu. Tsvagai mukadzi wenyu bambo, age yenyu, you need to settle down. Age yenyu bambo yaya kuti settle down. Hadi siyanai nezvomuita zvoda kumira. Hadi. Next, hadi. Ambaye umba.